Chiko, chiko. Mama. Siyai muroora apinde mumusha. Tete uye zvenyu. Siyai muroora. Aiwa pindai zvenyu. Sorry tete svikai svikai henyu tete. Aiwa svikai zvako svikai henyu. Ndikanganisira tese muna tete wemunhu waramwa munoti ndinoita sei? Hello? Ah. Ko makoti anouya rini nhai mwanangu? Handina vhiki tabva kunoroora. Eish. Ko zvakuratidza kusafara chii chikunetsa? Ah, jemberi vakaipa. Ko chii? Handi unofanira kunge uri kutofara since makoti takuda kuti auye. Iye anouya rini? Ah, never mind moms. Pangori neka issue kadiki diki kangoitika. Kezve kanga tokutemesa musoro kudai panzvimbo yekuti unofanira kunge uri kutofara chaizvo. Hanti unofanira kunge uri kutofara semunhu akutanga imba kudai nhai mwanangu? Ah, zvakaoma moms. Chii chakaomazve? Ah, ndatowa wiki panapa kutopererwa chaiko chaiko. Ah, zvatondiomera. Waomerwa neizvi? Chii chanetsa taura neni mai wako. Unonge uchitofarawo mushe musha ndiri. Kuti zvinhu zvangu zvandanga ndakaita zvinhu zvakuita sei zvakuita ndiri. Usvikirwa nemamwe matambudziko unosvika kusangana nawo. Taura neni kamai vako ndikwa. Ah. Ee hazvo takabva kunobvisa hedu pfuma kuti muroora auye. Ndanda kufara kuti chii ndani mudzimai wangu ndakugara nemudzimai wangu. Asi ndopandikutambirawo phone call apo mai manja. Yakashata here phone call? Ah. Hatingoti ndizvozvo hazvo yakashata yakanaka masenzi maviri. Usade kundityisa. Alright moms. Ndikufonerwa kubasa uku. Hanzi ndikudiwa kuGokwe. Saka ndozviri kukustressa all along kunzi uri kudiwa kubasa kuGokwe. 3 days iri moms, 3 days. 3 days mwanangu hadzina kumbowanda. Isusu taitogara mwedzi. Baba wako taitovaona kaviri pamwedzi. Enda unoshanda nekuti wari munhu atanga akutanga mhuri. Kuti unzi une mhuri hazvisi nyore, unofanirwa kutoshanda. Uye kunzi unzi murume unofanirwa kutoshanda. Kubasa enda, basa rakakosha. 3 days hadzina kumbowanda mwanangu. Ah, moms, moms. Unaika. Ah. Kutoroora kwawakanoita nekunobvisa takutotarisa zvakawanda pachange pane mwana mwana anoda kudya anoda kupfeka mukadzi anoda kudya anoda kupfeka iwewe wacho zvino ukarega kuenda kubasa zvonzii mazuva matatu aya haana kumbowanda mwanangu. Chingoshinga uende kubasa. Muroora nendakamutarisa usatya. Wanga watondivhundutsa ndichiti hameno zvimwe zvinhu zvinotyisa zvokubasa zvoga. Iye zvokubasa zvoga imi alright momz ka. Imi muri kuona ke zvinhu izvi zvandikutaura ka zvinhu zvingori simple so. Handei. But imi hamukwanisi kunzwisisa pain yacho yandikuzama kureva ini. Hamukwanisi kunzwisisa. Iwe uri kufungei alright. Mukagara makatarisana nemukadzi mwanangu. Ndokusaka muripo ka momz. Handi zvimwe zvinhu munenge muchijegawo. Asi ndinozojegawo mwanangu but pane zvimwe zvinhu zvinodawo ka iwewe mubatsirawo nekoko. Mazuva matatu ini nangu samai wako mazuva matatu anombowanda. Anombowanda zvachose. Enda kubasa unodzoka. Ungangorwadziwa hako pamwe kuti mamuka kuti tichamutambira iwe usiku. Ndozviri kunyanya kukurwadza. Nina kumutyira ka munhu munyowani anenge zvinhu zvinoda kuti momz ka munhu munyowani usvikire mumaoko mechi munhu wake kuti kuti munhu munyowani usvikire mumaoko mevanhu. Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Ndakudana rutatu. Kune vari kutoroora vari mhiri yegungwa mukadzi ari ino achizouya achitorana nemhuri yake zvino uri kuchema mazuva matatu aya munhu anotoroora ari kure mukadzi ari kuno wozoenda iwewo mazuva matatu padyo padyo apo muno muzimbabwe futi mwanangu Ha mukutaura ichi samhoms ka ndikungozama kuzvidzora hangu nditeerere but haa ndiri worried zvechokwadi chokwadi chezvo Eya ndinokunzwisisa asi endako kubasa mwanangu because mazuva matatu anambowana. Ndikutokunzwisisa semunhu anga achatanga kakupinda muwanano unenge uchida kuve uri padyo nemudiwa wako asi kubasa enda. Alright moms. Yenyu kuinzwisa. Rega ndiite sekudaro. Ndisina hangu zvimwe zvekutaura nekuti ndimai vangu ndikakupikisai handina chandinge ndichiita. Kasi muroora wacho haumutrust kani? Ano chinoitika ka ndechekuti vanhu munoziva kuti panapa handisi ndega mwana wenyu ini. Unorevei kana uchiti hausi wega mwana wangu? Pana munozonyatsoziva kuti panapa pana Nakosi, pana Joro. Ende munoziva kuti vakomana ava havadi zvokunotsvaga vavo vasikana havadi. Saka mwanangu unoti vanin'ina vako vakapindira mukadzi wako chokwadi? Ha mama ka. Alright, ndingazoita sei ndikufungira vanin'ina vangu. But hazvisiri izvo. But ina uchiti ungozama kutaura kungokuonese kuti ndo chete zvingoripo. Handisi kuti ndikuvafungira kana kuti chii. But ndo chokwadi chingoripo. Unoreva kuti muroora hausi kumutrust. Vana vanin'ina wako hausi kuvatrusta zvakare. Alright. Kana kuti wakungotyirawo hako. Pane pavachazoita pfungwa yekupindira mudzimai wako handione sekudaro mwanangu. Alright momz, ah, kana madaro imimi izvozvo handisina hangu zvimwe zvekuwedzera kutaura ndakungokunzwisai saamai vangu but zvangondibata bata kuti vanondiita nzi uya kubasa nhasi mukadzi wangu achiuya mangwanani mangwana chaiyo chaiyo ah. Ndizvo zvinoita basa mwanangu. Ngoti handizvo zvazvo chinoita kushaka kurarama momz but ah. Wai please tonyondisa moyo wangu enda kubasa mazuva matatu anambokwana anambowanda unodzoka mudzimai wako anenge aripo. Alright moms rega ndione nje ndingaite sei apa ndikudzoka mai manje. Alright mwanangu. Alright. Ah, nyaya yake yaataura ndainzwa asi zviri kunditemesa musoro munin'ina wake achapindira mukadzi wake asi izvozvo hazvimbofa zvakaitika ndiripo hmm, regai tigoona asi basa rakakosha zvekare Gaya ka plasman kawafonirwa pa paguku apa nzwa yekubasa ka apa last week anonzi takabva notora Blaze andoziva eh, eh Blaze takabva takabva novaroora ka apa pa saka vari kuuya chi mangwana ungo kaudzwe na mhunzi mukoma kwenda gokwe iwe ndatongo kaudzwe na mhunzi Blaze kuya mangwana ah Blaze kuya mangwana kuya mangwana weziya zvisina kuya mangwana ka plasman wakuya paguku chi mangwana Wakana goko nete. Wakuya nhasi wafonirwa basa Fonero basa ndikungowaona towanza Sagule zvauri kusvika mukoma waenda. Uziva wacho. Ah, saka dzakanaka kawo. Gulezi mukoma ndo kuenda iziva. Eh. Then gulezi kuzoita sebozo teera. Tichienda basa but still ah. Dzine munyama dzine. Eh, mukoma anofanira kumbonoshanda kumbonoenjoya. Aiwa, Kuita kana kudya mari dzavo. hapana na kuenjoya dzikinga dzine munyama dzine. Ah, kumunyama weku, munoona basa. Iyo sha ungati eh, apa ungati lucky rokuwana basa apa uri kuenda nhasi manheru. Apa dzinenge dzane almost chi. Oh, isu tinenge takavhadhika. Dzinenge- ah, inzo dzedza kana mwedzi dzedza dza dziri honest ka dzedza dzingopfira vasikana vakawanda wanda ka dzedzi kura baba. Handedzekura. Ah, mukoma Dzinenge dziri kuri dzegwa idzo saka atori mahwani zvisinei hazvo agulezi atoteka tinovatambira kapa. Aiwa, ai. Ndinapinda machira mukoma. Chichi. Eh, angoda kuti mune ma ini Aiwa, aiwa, handiti gulezi vanonguva yetongovatambire asi vakutoga vakutogaira. Aiwa kana. Ah, Blasman imi ndokuziva imi munotinge makangonyarara nyarara yenyu mhomuzi vanokomplaina zvavo chiita mupfimbe zvenyu but ah, handisi kuone mushe panaona gulezi. Kana, kana, Fariro kana. vamuri kuita rasta imimi ka ah, ndikukuonera. Andatara kufara here mukoma waita chinhu chakanaka kuenda kubasa chinhu chakanaka. Aiwa, chinhu chakanaka saka wakatanga rini ufarira kuti munhu aende kubasa? Ah, zvine basa rei. Hapana. Tenda kutodyawo zvakanaka, Aiwa. tichitotuma nice nice, titenge road hembe ichira mukoma. Oh, Gulezi dzisaraonawo pamba. Oh, nhasi mani ndopa kutaura nyaya dzehembe netuma nice nice mani nokuti Blasman wakaenda kubasa ufuchi gulezi. Ika tosara na gulezi kachivabatira gulezi wavo zvakanaka. ka. Amgenge yonoshaya zvisina hazvo hapana saka watoita sei? Ah, iwe ngoti yose, iwe ngoti tizitose. Ona Zvakanaka. ona iyi nyaya yendainzwa ndangonzwa uchingotaura ina ndakateerera hangu ndakachegera hangu padhuwa pese saka usava usete dzungu pamwe maybe nyaya dzavo zvanonga ndangoita sei Nhai mfana wangu unondiziva inga wa. ega plus gulezi ka anzaniko mumzi ka usazosungire ka because vanogona kugaira imimi Aiwa, iwe unofanira kuita zvinhu zvako kule. Inini hangu ndiri safe kwangu, side kwangu ndiri safe. Uri safe, ayi? Aiwa, inini ndiri safe. saka watoita sei hanezuro ndakazodai so kujabhuna uko kwakusina navanhu hanzi jesman wakasungwa sha. Shamwani zotiketi rangu rakafa ne3 shamwani. mune dzungu mudhara tonachokusaita hande kumashizha Ah, Mashizha unoita seiko? Shamwani Scotland shamwari, haya kunodyirwa mapena. usaitakuuza sha ungozisiyana nayo Aiwa, ini chanongofanira chekuti vanhu yakazvambira vanhu. Ah, vanhu. but wakabata wanga wakaisira kachele anongobata chele wina wakamama nedzungu stereki Kundosira chele ndinokama nayo here. Baba eda mari apa makakwereta futa Makwana, zuva ndiri munhu mukuru kwauri. Handidi zvekujairira neni. Uri munin'ina, wanzwa. Usaka ndakavira ndaitadza kukupawo kana mari shoma here papa. Ndakaisira chele ndekukama nayo ndatadza nebasa rese. ndazvinzwa ndazvinzwa but manje Ngazvibva muchaita sei Uri mufana, uri mufana, wanzwa ngazvigume papa. Handizvidi enda uchitenga unondirerutsa zera rako. Handidi zvekurerutswa nemuzera Ah, wako. ah, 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 ah. Tim, Tim. Ah, mukoma. Waita sei? Ndiri sei mukoma? Kufamba. Ah, mushe mushe. Makastika yenyu. Ah? Ungaita sei zvangu? hapana isusu tinotombobuda kamoita sei Hapana, ndimnaye Blajoro. Ah, ndiripo, ndiripo. tombobondirova wakadyiwa mari wakadyiwa mari Wakadyiwa mari. kwamwozo wakaisa mari kwamwozo Aiwa, kuti musaite. Saka wakudza mukoma ndoita sei? aiwa handizikoni Aiwa, it's okay, never mind. Sindadaidzwa kana ndaudzotuma kana mombe kanzi mudiwa kuno kumuteni zvo. Namutembere. Ah, uri kuona kubaya. Ah, sorry nekudisturb nyaya dzenyu. Aiwa kana. Ngada timari dzetse bwere aya. Ngoto mukoma ngoto. Yes, can see that. Ah, ndeipi mose Ini ndaswera hangu zvakanaka. Hamba tomboswera sei pano? Ah, ndibho Iribo. Eh, wanga wabika here mudzimai? kubika zvenguva yao usiona ndiri bhizi Ini ndane nzara ndakuda kudya ini. mapoto ndiyaya chikafu chirimo Uda kuti chiko nemudzimai wako ndikuti kwe ndiri musikana wako webasa tabhizi foni yako uri papapa. Ini ndine nzara. asi mudhara wakakuwanira Ndonjerera iwe. iya watanga yauipedzi Usadaro, Ndipe foni yangu, kana ndonjerera. uda kuwirana neni Enda ndipe unosuka foni mapureti yangu. mapureti ane handisuke mapureti kwewa basa rako nderei une basa Iwe here ndo basa rako Iwe unoenda kusuka basa. mapureti nini? Suka mapureti kana uda kuwirirana neni ndipe foni yangu. Enda unosuka Ndati kana uda kuirana neni ndipe foni yangu, ndipe foni yangu handisitambe newe. Ini ndinokusuka mapureti. Ini ndinokusuka mapureti. Iwe neseni raunounza pano. Pandakakutora waita kunge munhu aright. Iye waifeka life. Kufeka life yekusukiswa mapureti panapa nekuti une nzara. Bika wega, suka mapureti nemaoko. Handisi mushandi webasa wepano. Usadaro mudzimai. Panguva iyeyo waita kunge munhu aright. But iye zvezvi waakuchinja unhu waapano pamba. Hazvidaro mudzimai. Iwe kana une nzara suka mapureti ubike uzvidyire. Ah, mudzimai usandidaro mudzimai. Unondiomesera zvisingaiti. Kuomeserwa nekuda kwemapureti. Saka zvinondoita zvese ini ndiripo ndiri munhu wechirume here? Suka, suka hausi kurwara, suka une maoko. Ona mudzimai yangu haudi kushanda iwewe, uri munhu ane nungo. Oda kuti zvese ndipote ndichingokuitira iwewe. Ini hazvichandinakidza ba ini. Saka wanga watii, wanga wafungei? Ah, mudzimai wakundiomesera kana uchidaro. Ndozvandikubvunza kuti wanga wafungei? Asi uri pfambi? Pfambi inini kuita pfambi. Pfambi ndosaka kundiita zvinhu Kana ndiri pfambi uri kutsvagei pano? Kugara uchingotsenga dhibhabhudunga nguva dzese. Basa rekungopenda muromo. Uchindiitisa uchindishandisa panapa iwe. Lipstick ndotenga ndega. Ah, ini handichazvifarira zvakundiita zvinhu dzimai. Wanga wafungei ndambokubvunza kare kuti wanga wafungei. Ah, zvazviri nani hazvo kuti uende hako kumba kwako. Kuenda kupi? Iwe ndiwe unotobva pano ina ndipina kwandinoenda iwe ndiwe unobva pano. Ah. Ndipe foni yangu. Iko zvino wabata foni yangu ndiwe wakanditengera. Foni yako handikupe. Foni yako handikupe. Ndati ndipe foni yangu. Foni yako Handikupe. handikupe. Newe nenyaya yefoni yangu. Foni yako handikupe. Hatina kunetsana newe nekuda kwefoni Foni yako yangu. handitokupa. Ndipe foni yangu. Mapetu. Ndichisuka maplate. Maplate Handisi kusuka maplate. Aiwa, aiwa. Handisi kusuka maplate. Handisi Handisi kusuka maplate. Ndati maplate handisi kubata. Handisi kukupa foni yako. Maoko angu ari kurwadza. Ah. Ino uchindijairira iwewe. Wajairirwa waitwa sei kana wajairirwa buda. Abaiwa ndaabuda. Ah, mudzimai wakadaro so wakundiomesera zvisina. Hapana chinombonzi kuomesera ini ndinokusuka maplate ndaikaita sei? Ndinoziziwa hangu zvinhu zvacho neni ndichikutadzira. Handisi bhoi rako uri kuzvinzwa. Zvakuti izvezvi usimuke panapa usuke mapureti aya wakanyarara kuti zii kana uda kuwirirana neni ondigamuchidza foni yangu iko zvino tisati tanetsana kudarika ipapo. Mudzimai hazvina kuipa. Ndichasuka hangu mudzimai. Good, unofanirwa kuziva chinangwa chako chepano. Because ndikasadaro hatingadya kapamba pano. Eh, handi unotozviziva. Wona ka mwana wako soft good aripo. Watani? Soft good mwana wako aripo. Watani? Mwana wangu akusukira mapureti iwe wakagara. Kusukira mapureti. Mwana wangu asuke mapureti iwe uripo pano. Anotosukira ini mai vake kana iwe usipo. Kwete kuti kana iwe uripo mwana wangu osuka mapureti. Harisiro basa rake plus mwana wangu ari kuwerenga. Ane makosa aari kuita haangakwanise kusukiswa mapureti. Kundiomesera, kundiomesera mudzimai. Handizvozvo ndosaka ndakudza kuti kana wabaiwa buda. Dhoo rakasununguka iri rakazaruka. Buda. Nditambidze foni yangu. Handisina kubatana newe. Oh, hako Ndipe foni foni yako. yangu. Eh, ndipe. Oh, hako foni yako. Ah, ndiwe wakaitenga. Unomhanyira kubata foni yangu ndiwe wakaitenga. Zvinoona ka mudzimai. Soft good aripo. Anokwanisa kutisukira mapureti. Ndati ndakutaurira kare mwana wangu asuke mapureti pano wakuda kutondikwidza hasha manje. Wakuda kutondikwidza hasha kuti ndinetsane Mudzimai, newe mudzimai manje. wangu, mudzimai wangu. Ndinozviziva, ndinozviziva kuti dzimwe nguva pane pandinotadza. Asi Paunotadza usanyanye kuomesa uri kutondiramba uchinditadzira nekuti haunditaurire zvemwana wangu kuti akusukire mapureti uripo pano. Mapureti aya iwe uri kufanirwa kungosimuka panapa osuka mapureti oita washeni ko yakakumirira nekunochera mvura muno hamuna Ah, mvura. mudzimai, ona, Inini ona, handisi ona, kukwanisa ona, maoko angu andofunga uri kungoaona akazvimba akatokuwara. Ona mudzimai wangu. Iye zvezvi muraini ndakusekwa. Ndakunzi anongoitiswa sehausi. Handiyo unogara kumaraini sekwa. Handidye kumaraini ini ngawaseke ngawataura Ndakutonyara kana kufamba chaiko chaiko Uri mudzimai. kunyara ichi chinonyadzisa pakusuka mapureti. Zvaunondiitisa zvazviite mudzimai ndiri munhu wechirume. Vese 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 ana mai Choice ava vanosukisa ana baba Zvimwe Choice. zvacho mapureti unovharidzira nendiripo. vharidzirawo mudzimai. Inga vanosuka vanhu baba Choice ava vanhu vachisuka vachiwacha. Sukiswa mapureti ana baba Choice vakambokutaurira. Ah, zvino mudzimai Wakamboona zvinorema uchisuka? zvinorema izvozvo ini hangu handichazvikunda Ini handichazvikwanisa. handitongerwe musha wangu pano Handichazvikwanisa nekumaraini. zviri nani hangu Chausingakwanise chii? Zvitori nani kuti nditsvage hangu munhu anotibatsira basa pamusha pano. Munhu wei Kana zvisingaite ndakutobva inini pamusha pano. dzako dziri nungo dzekusuka mapureti. Ah, handichazvikwanisa zvakundisa. Une mari yekubhadhara munhu webasa. Ini handichazvikwanisa. Saka zvitori nani mari yacho ndinototsvaga. Zvitori nani zvitotsvaga hangu munhu anondibatsira basa pamusha panapa. Because Une mari iwe nekuti yekupa basa ini yekupa handichada munhu mari yebasa. Une mari. Ndinotsvaga mari yacho ndindagara ndichitsvaga mari pamusha pano. Saka handingamboshaya mari yekumupa musikana Imari webasa. ngani yaunonza Because pano? ndaneta kushandiswa pamusha panapa. Ndakutsvaga Uri kushandiswa nani? Newe ka mudzimai wangu. Uri kushandiswa nani? Ari kukushandisa ndiani? Ndiwe kundishandisa pamusha panapa. Ah. Saka zvindani hangu titsvage munhu andibatsira basa. Imi mudhara. Kana nyaya nyararai muri kunzwa. Ah, ina Kana mune nyaya yenyu yamuinayo nhasi taurai nyaya yenyu. Kwete kuda kusvika panapa netunyaya tusina basa tunyaya Zvindani musare mega. Sei uchidaro kwewe mudzimai? Ina handisi mai vako. Ah, zvimwe zvacho zvinonyadzisa mudzimai. Handisi mai vako. Unofanira kushandisawo musoro wako kufunga. Inini mwana wangu ndakutaurira kare. Mwana wangu haitiswe. Iye zvezvo unongoswera foni. Mai vake ndiri mupenyu. Basa kupinda muromo. Ini uchingondishandisa. Hai ndaneta nazvo ini handichazvikwanisa ini. Chiri kunyanya kukusvota panyaya yangu ndichapedza ndatiza pamusha panapa ukarambatiza wanoita tisarndofisira mega eh tinosara munofa nenzara mukasara mega tichifa nenzara nekuda kwei pasina inini nekuda kwei ndini tokutsvagira ah iwe ndiwani kwei kuti muone chikafu ndinomira mira chikafu cheiko chaukuya na izvo zvauya nei ngorara chete izvo zvauya nei ngozorora maka ah ko ndinoite nguva ino yekupisa ndoswera ndichishanda ndo basa rangu basa rangu nderefoni ah ndinototinya kunyari kunyara ufanira kunyara kwete kuramba uchiita zvaunoita izvi iwe ukada kunditsvaga kamudhara iwewe unondiwana masikati ano ndikuda kutaura wandiona ndakazvizororera zvino mudzimai ukaramba uchindiita zvakuita izvi kezvi inini ndichapedza ndakusiyai pamusha pano mosara mega ah, because haina handichazvikwanisa nemhepo ini handichazvikwanisa aiwa mudzimai unondinyanyira saka woti inini ndinosuka manje nekushaya unotadza nekusuka nekuchembera kwandaita kungoramba muchingondishandisa chete muchanyarawo here umana ndakakuchembedza aiwa zvimwe zvacho chindinyarawo chindinyarawo ndaa munhu mukuru ai manje ndinokukanganwa usaramba uchidaro iwe mudzimai wangu zvimwe zvacho uchiita uchinyarawo ndakuzokukanganwa aiwa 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 nekuti nyaya yako isingaperi yakaita sei ndozvandambokubvunza kuti kana une nyaya yataura handi newe soft good asuke maplate soft good haana basa raanoita pano ari kuverenga mabhuku mwana wangu ari kuverenga mabhuku aiwa asi chipota uchiitawo zvimwe zvacho iwewe zvipi wongu zvimwe zvacho ndinozoitawo hangu asi iwe pota uchiitawo zvimwe zvacho sezvipi ndozvaanongoswera wakangozorora saka ah dzimai vangu hangu haa indaneta nazvo ini zvino haa zvino hangu ndibude pamusha pano ndiite ndiende zvangu ndatonetawo nekuramba ndichishungurudzwa nenyaya dzemapureti pano asi inga ndinokudana ini mudzimai wangu kundida uchiuya uchindipopotera pano uchindinetsa ndakazvirarira pano kondimutsa ah, mudzimai wangu kusadaro ndokuda zvisingaiti mudzimai zvisina basa iwe ndokuda kundida kwekuita sei munhu anenge ada kungotaurisa kuda kupa vanhu vemunyika nyaya dzekutaura kuda kupa vanhu veraini rino nyaya dzekutaura ndinokuziva unoita basa rekundinyaya navanhu vemaraini zvino mudzimai wangu kana waramba kundinzwisa zvandikutaura ka eh, nina ndazvininipisa hangu no ndinokwanisa kuita but iwe ukuramba uzvigashira zvandikutaura izvi haa ini ndakuenda hangu wosara hako nemusha uno ini handichakwanisa zvekudzora kuti pamusha panapa usare ini pamusha pako ini handichaita sara sara ndichatozodanonsense enda satan ndakuenda jaira mukadzi yeye uramba uchingondishandisa pazvese handizvida izvozvo ndinganetswa nekadhara ikako ini vanotawo kutamba naye here ndiri zuva kai zuva rinopenya rinopisa ngakabve pano kuda kundistresera mwana wangu kuti anzi mwana wangu aite basa rekusuka mapureti iye ari pano ndo basa rake rekusuka mapureti no handiite achadzoka ndoziva kuti achadzoka chete achapadzoka akadzoka izvino ndoda kumushandisira kuenda Ndinyauzi mapureti mapureti suka mapureti ndingaite basa rekusuka mapureti yaaripo handiite izvozvo. Hey, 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 hey. Ah, moms. Kuma mashure ngweko panapi? Ndikutobva kusvikako. Oh. Wanga watobatwa nehope rako kana kuti wakutondibvunza zvako. Ah, ndatobatwa nehope moms. Ah, kuneta kuneta. Undazomborowa round kamukati umu ndazoenda ndatendera tendera ndazvo kuma friends angu. Chete ndizvozvo hope dzemasikati ndodzo dzinoita. Ah, hope dzacho. Zvino makotu zvatakanomubvisira anga ane pamuviri. Hmm? Ndati makoti anga ane pamuviri here? Oh, makoti. Ah, bomzi ndomunyenjeri naye makoti iyo. Ah, kuda kunzwisisa zvemwana. Takura katenda kuda kuona vazukuru. Ah, mama ndovhiringidza hope momzi nyaya mubvunza nyaya makoti. Makoti agara changu ya panapa vanhu changuziva zvakawanda pakati pamusoro. Aiwa ndoda kutanga ndaziva nhai mwanangu. All right moms, but ah, wait, dakuudze secret iripo kapana makoti baba handiti. Makoti auya achiri mhandara handisati ndamborara naye kana since one day zvaro. Inga mama akazvichengetedza chaizvo vana. Ah, ko handii zvinonzi hanzi munofanira kuzvichengetedza mozoita zvimaroorana. Handii taida kutyira taitotyira kuti vana ava ndozovakanganisa kana. Aiwa ndizvozvo chaizvo. I don't know vana mai ndochite zvingori paipa. Aiwa ndizvozvo zvinotenda. Ah, alright moms. Saka mati nyaya inenge iri paipa wai mabvunza zvamakuti hanzi makoti shishi. Inga ndataura vanhu kuda kuziva ka kuda vazukuru katenda ane excitement kaye kuda kuona muzukuru. Plus muzukuru wedangwe ka tenda takatomirira zvene mwanangu. Alright, alright. Ah, kana. Nyaya yevazukuru techida kumbosungirira kazukuru kako kumusana uchimboenda kugadheni uchimbodini dini. Aiwa ndizvo chaizvo chaizvo. Aiwa ipapo haa muri correct zvedu moms but pendika vanhu chekuti zvinhu zveche ndakanzwa tanzi hazvimhanyirwe ka inini. Manje kana mauri kumhanyira kuti vazukuru iti vemuchimbozama kuita sei moms. Aiwa ndozvatakatoberekwa ndosaka isusu takatoberekwa. Nguva yatakatoberekwa wana mbuya vedu vaitofarira vazukuru. Zvino kana ndadai mwana wangu aroora chasara kakutarisira muzukuru. Aiwa handizvozvo hazvo but mungapamhanyira zvekuti muzukuru ako pamwe muroora wacho pamwe ngomwa. Ah achi pamwe hazvare munoziva. Hatitarisire izvozvo. Ndozvinhu zvatisingatotarisire ende mweya iyoyo nepfungwa iyoyo tinotoidzinga nezita raJesu. Tinoita tichida kutoona zvizukuru zvichitamba panze uchimboberekawo uchiita sei sei nekuti kana watoroora kudai kwekumusikana iyo kutori nemhepo dzevasingatofari kuti atoita sei atoroorwa. Chokwadi. Kwako kutori nemhepo dzevasingafari kuti vatoita sei watoroora. Ndizvozvo. Mhepo idzodzo dzikabatana panotoda minamato. Ah, mama. Musikana wacho. Ah, swera. Oh, mums. Zviri sei? Maswera sei ko mums? Maswera. Ah, bo, ah, ngoma ngoma. Kanya kanya. Ndikufamba. Ah, bo zvekuti. Muna mukomana uyu. Taurai kanyaya yacho tingosekawo pamwe chete. Zvamuri kungosvika muchiseka. Taurai kanyaya yacho tigosekawo tese. Ah, blast man. Chiiko chamunosika musika munofanira kurespecta. Nguva yamangwana. Ah, ii nguva yamangwana saka manje. Gulezi ndopakubvasana chisvika. Ii kandiwa kusvika. Saka saka unotenge mupindura muchichika ka mukoma manje. Unotenge muri kusvika kupindura. Mungotaura kuti gulezi vari kuuya ka mangwana. Aiwa kaimwe musvika muchiseka ka inonzi inonzi disrespect pachirungu. Aiwa disrespect ata family, ati ungori family. Wanitagare tongoseka. Kutaura chirungu here muno? Disrespect. Saka ichingotaura chokwadi kuti mukurwadziwa kuti mukuenda mudoenda kubasa makuta. Aiwa musvike muchiseka pamberi pamhomes nekuti masvika museka pamberi pamhomes manje. Ko zvine basa reiko nhai mama? Zvine basa reiko? Chamukunetsana pamberi Ah, nhai, zvine basa reiko? Chamukunetsanirana ipapa chii? Chamukunetsanirana ipapa chii? Koma utongokechawo zvavo utongopinda Makutozoibo. Asi imi vakomana chiitewo murore makore enyu afamba. Sewe joro wasandambonzwa kana musikana kana kumbonzwawo zvangu nerunyere kubve kunzi unofambidzana nemwana wani. Mama. Aiwa sandambonzwa aiwa usanditi. Isusu tine problem yekuti tinoda zvinhu zvedu takawanda mama saka tena mudzikinyira. Mama Unenge uchihwandei. hatide zvinhu zvedu da kuti mama tinoda zvinhu zvedu mudikinyira. Mama muda kuti awandise. Vanonogeza Makutondiitira masere. Kwewe nemusikana here? Mama, Kwewe nemusikana. Aiwa mauri hey mauri nyaudza manje terera blazo yenyu mana Ita mauri zvekuti kana wanzi nawe unozofanira kuti uchiroora terera moms. Ndawadza ndoita mutikinya, ndawadza ndoita mutikinya saka uya kuda kupinda Mutikinyira ndochiko. Ndakawanda, mama. Uchihwandei ndopakuzonzwa wamitisa mwana wevanhu kana kuti kudanana nemunhu akaenzana neni. Munofanira kuteera matsimba mukoma wenyu. Mukoma wenyu anganoroora akabvisira mukadzi wake mari zvisiri zvemudhingi zvauri kutaura izvozvo. Alright mama, ndichaita zvamareva kwacho. Eh, inini nditori pano ndiri mai vako ndiri tete wako. Chinonyadzisa kuti uyo uchinditi mama uyu ndiye musikana wangu wandiri naye chii. Yawe anenge adanana nemachembera. Ani mukumunzwa kama. Chirega kudaro ndimukoma wako. Ana mukoma wavo Aiwa, chirega kudaro ndimukoma wako, ndimukoma wako. Right, Aiwa, now, usadaro mwana. Ah. Kana moms vati munofanira kuita muchiroora munofanira kuteerera wani chinodzimba chiipa kuti moms vachitaura kuti munofanira kuchira muchiroora ehe moms tazvinzwa kokupikisana pikisana ndokuita sei Uyu asha dzake dzaita uyu achandifendesa. Ah, moms achirege kuzvidya moyo napfana ndo zvaanenge kufunga musoro mavo zvenharo. Violence musoro manenge yangozara se. Mukoma nekuti manga ungojumoka musikana Andikumudzwa, atokwamuri futi. Iwewe iwewe ah ah ah. Respecta ini. Uyu mukoma wako. Mukoma mukoma ndibaba. Ega ndibaba but wautanga Nyarara ugoni kumbonyarara here? Nyarara mama nganyarare uyu. Nganyarara. Chamurova nekuseri kweruoko. Ah moms, ndopanotoona ndo ndwarowa. Because avade Aiwa zvapera. Zvapera. Ini zvokutsamwisa vandimbozviita here. Ava ndikupa machibva. Tati chibvamuraundisha. Ndimuudza muudza kuti dzene ndisha. Anozona. Handiti muri mukomi. Haana respect. Achapedza kuti Kotwa wakamunyanyira. Iwe ndichakurova. Inini manje ndinokubvisa bhandi rawakasunga iri. Ndotokubvunza kuti bvisa bhandi rako ndokurova nebhandi rako. Eh, kana- Unondidzosera here? Bvisa chiheti ichi uri munoona ukuru. Bvisa chiheti. Mama haana respect ndopazvinotangira. Achapedza kuti imi Ende ndisha. pfungwa dzako dzichadzokera kumashure nemapfekero awakaita heti. Ko iyo heti yakagotengwa kunzi inopfekwa nekumashure here kana kuti inenge uda kuvhara zuva ripi kana uri kumashure kana kuti kuvhara zuva kumberi heti basa rayo nderei? Ah. Nyaya izi yekuti hanzi tichichi and stuff musa but ava ngavaende vaite enda uya arorwe nyaya dzeheti dzaungotaurwa zvadzo but maungozi eti Ava wakoma wako ava. Ayi bo it's fine never mind. Hey, hey, it's quiet, quiet. Nyaya nyaya dzinja dzinja bo. Eh, magulezi wakuya. Handizodikana noise noise panapa. Eh, I think zvamamuda kunza manza. Kuti kuti munosvika panapa muchiseka muchiora mutemo. Tazvinzwa. Moms vari gulezi wakuya, gulezi wakuya kana gulezi wauya vaona usagulezi handiti. Eh, ndo chete chete Eh, zvanenge ndizvozvo chaizvo because maiguru zvavari kutouya mumusha muno watoriwo mai futi nekuti uyu ndiye mukomana mukuru mukomana mukuru ndibaba saka maiguru pavachauya muna vaonawo samai ende pano handina mwana musikana ndiyega mwana musikana ari kutotanga kuuya pano muchibatsirana naye mabasa musasire iye nekuti ndiyega mwana sekumvura chaiko akomana ndimunofanira kumuchera mvura Mama ona ichi chaakuseka chipa muchitaura. Chaakuseka. Saka iwe uchinyarara mama taura. Tosuka mandiro makota aripo here. Pane mabasa ekuti munomubatsira semvura ndatotaura kumvura kunotsvaga huni izvo munomubatsira pano anokusukirai anotseramba nekukubikirai Unoenda iwe uchiri mwana mudiki. Aiwa, munoenda mese, munobatsirana. Taimura kusiya mukadzi wangu mukadzi wangu ibhanditi. iwe uchitongorora akambakadzi wabatsirani Ah. makore ake atofamba iyeyu handiye mumwe akanonoka kuroora uyu Jeje achiri panapa. Iwe uda kutononokawo futi. Mama ndataura ikwa ndikati ndichaizvita zvamukuda. aiwa Mama, atichi Achiri panapa inini. Aiwa, inini pano ndinotonga. Enda kakumakuwa kuna baba wako. Enda kumakuwa, enda kumakuwa kuna tete vacharoora wako. vachienda. Enda kakumakuwa kuna tete wako. Enda kaunotaurana nababa wako Mukoma, kumakuwa ipapo inini mukoma. ndini Akuvhizira mama wako mashona. Iwe, Akuvhizira mama wako. uyu ndichamurova ndega uyu iwe, iwe. Ndini akunonzi ndoda kumisidzana naye ndonoti anondidzosera here Zveubhuru panapa handizvidi, uzinza. Handizvidi zveundurani, uda kukwidzira voice panapa handizvidi. uyu achandinetsa ava vakoma wako ava havana kumbobvira vandinetsa semanetsera uyu kunonoka hake kuroora Sezvandiri nyaya dzake dzandonetsana nadzo ndezekuti hadi kundiratidza musikana wake asi iwe wakuda kutondoona unga shamwari yako Mama pala kuti mwana mudiki agare pamasofa kana vanhu vakuru vachitaura. aiwa Agare zvina pasi. basa makangofanana mese Ndizvo zvikumbota. Aiwa, it's okay, it's fine. Tinomusiya. Kana Hai, pasi. ndazvokuita. Alright, moms, neteam team. Sezvo mukuziva kuti ini ndoda kubuda ndichienda kugokwe kubasa. Saka ndakumbonosanorongedza hangu ndakumbosanorongedza zvanofanira kuenda nazvo. Saka mune zvamuri kutisira we. Ah. Ndizvo anenge achingoda. Ndinoda ngoda ngoda kusirwa chete. Enda kubasa. Enda kubasa. Agulezi tete takavachengetedza. Iwe, Tinavo chengetedza, Ah, takavachengetedza mukoma. Baba panenge achida anoda munhu mukuru kwaari. Mukadzi wagulezi. Anenge ari muhombe ka, ndifunge. Anomunzvaka mama. Anomumunzvaka. Vangaita aroro zvanyanya. Zvanyanya zvari kuita. Vaita aroro. tauro ndakudomuuyu mukoma wako asimukari Aiwa ndini ndinoteera mama kana musingandidi muno mune mune chimwana chenyu. aiwa ndinamboti handisi Makundibatsira muno ndichinda. aiwa aiwa handisazokutaura ndiri mai wako Asakundana mukoma wako. Tinosara kuti tiri muno musha titororo. uda kutokupa nguwa uyo Alright, ndapreswa neveti mama ndiri kuuya. asana mukoma wako unofanira kuva respect kana neni une kangu kakusandirespect akauri kuita hameno kuti chimazuva ano kana kuti zvii zvamunenge muchiita kwamunoswera uko Hameno mafirimu andinchioneswa nangoma jura. Hameno mafirimu avanondionesa. ndei mafirimu ako Hameno anzi ekuAmerica era ndomazive saka hameno vanenge vachingonditi ndozvikungoitwa mazuva ano ndo staira rachona. Saka ini Muchandiuraya ndosingakanganisa. Shandura ndozvinomutadza kuroora nekuti anenge achikuratidza zvimafirimu zvisina basa. Ndakambokuziva kuti mukoma Joro ava ndingazowanza vanoenda kunogeza nefoni ava ini handichavatrust. Joro uyo hakuno. Mai ada kuramba achingondisukisa mapureti zvino hayi handichazvifarira ini. Regai ndombotraya kufonera hama shamwari dzangu idzi. Vamwe vangangonditsvagirawo musikana webasa. But nhamba dzacho dzikuramba manje. Sikana kuita. Eh? Eh? Ndino ndichakwanisa kubata here apa? Manhamba acho ese ari kuramba asikana kutomboita. But haa ndinomuwana chete musikana webasa. Ndinomuwana chete. Handinete ndoramba ndichitsvaga. Ndiramba ndichitsvaya foni dzavo pane ichapinda chete. Eh? Ndaneta kuramba ndichingosukiswa mapureti ndiri pamba apa. Aiwa msikana, dzoka pano ndimbokubvunza. Makadii zvenyu? Wakwani. Mwana wangu ndinda kudedza. Eh, ini ndaitawo dambudziko kumba uko. Dambudziko rei? Ah, ndiri kutsvagawo musikana webasa. Chitondoona pano kudai ndiri kutotsvagawo basa mufungere mumba. Saka zvino zvandichaita ka ndezvekuti ndichatora nhamba dzako. Ndotanga ndanotaura naadzimai wangu kumba uko. Ndotora nhamba dzako. Ndozokufonera kana chinge ndawirirana naadzimai wangu. Wo, hazvina hazvo kushata. Wondipawo nhamba dzako. Ndipei. Ndika nhamba dzako. Ndokufonera mangwana. Alright, maita basa. Zvakamira sei? Alright, musazoregedze. Handinokufonera. Alright, maita basa. Chokwadi. Ah, zvino ndinosvika ndichiti kudii kune mudzimai wangu kuti ndawana musikana webasa. Ah, ameno regai ndimbonoona asi haa ndinomuudza zvakanaka hapana chinombotyisa apo iye achatofara kuti ah, ndaigira musikana webasa saka zvinotomunakidza izvozvozvo hazvityise gogogoi ah ko zvamambooneka muchiti maakuenda Haa ndadzoka mudzimai wangu. Ah, ko madzokerei? Ngapabva pano muchindituka wani muchiti hamuchada nezvepano makuenda. Andipa musha pano. Aiwa aiwa ibvai kako zvamamuchiti wange mati makuenda wani. Chidaro mudzimai wangu. Kutadza kunowanika pamunhu mudzimai wangu. Mune kakuonererwa kamuinako. Sorry sorry sorry. Kamhepo mhepo kadzungu kamuinako mune kakuonererwa. Mudzimai wangu sorry sorry sorry. Wondiregererawo please. Kana muda kuti ndikuregererei, nhau yemapureti nebasa ichiripo. Endererai mberi. Nhau iyoyo aiwa hainetsi. Musafunga kuti ndasuka kana kuti ndine chandaita, handina chandiri kuita pano. Tinoipedza Ndataura mudzimai- tinoipedza nhau iyoyo tinoipedza mudzimai wangu. Nekuti mwana wangu inini ashati. Tinoipedza Mwana wangu haite zvakanaka. basa pano ndagara ndakutaurirai. Kwete mudzimai wangu. Asi mwana wako achaita basa pamba panapa. Asani. Asi, Inini. asi ndine nhau yanaita ndimbokurukura newe. Ah, mudzimai wangu ka. Nanda ndikutsvagire maid. Musikana webasa anokubatsira basa pamba pano. Ah! Saka musikana uyu ndakatomuwana. Musikana webasa. Tsiki tsiki nemafoni enyu munoda kuti ini nditaure naye. Taura nawe mama. Ndiratidze kamusikana wangu mufoni. Haungashayi picha yako. Ah, saka Mama, Matanga ane mazvona, munongotanga nezvekutaura chete. Aiwa ndendisida kuona ndakuda kumuroora mwana wangu. Umwe akati ndichakurakidzai naye mama. Mukura Alright, kubva ndazvinzwa. uyu kutomubvunza Umwe akatanga akakuona Mama zuva. ndomurowa ndomukwadza uyu mama. Aiwa. Usaroora. Saka amwe amachiri. Aiwa, Vanhu vanotaura. Unenge unoda mwana. Iye ngatambe tumajoka. Rova kaini handindi ndataura nyaya. saka mama uyu mukutomusiya tondorova musoro pamutongokuramba Anenge akadhakwa ndimukuzvona. Mama ndomurowa uyu. Aiwa, urowa Aya mwana. ndomurowa. Hauna mwana, hauna mwana. Zvese masese zvacho zvatinenge chakadhakwa chakadhakwa. Hauna mwana. ashadza mama Saka sadza kuita. Watanenge Usamudzire mama. Hey, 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 hey. Unonoise chiko pana. Mukoma magona masvika. Nochikwata nochikwata bura ichichi. Muri muri nekwe, moms chii chikuya pana. Apena vanenge vachingonetsana yeye. Wow. Unonetsana, unonetsana this. Apo muchabana nesezi yake. Havagoni kugara vasinganetsani. I don't know kuti uchedzani kana kuti chii. Nakos. Chinyanetsa chii? handi ava vakatsamwa Ah, wanani, wanani. ava. Zvinonetsa so kuti mugare mangodzikama zvinonetsa. Ameno vakatsamwa vakadyiwa mari kubheti. Zvine basa rezvo anongozinzwa. Zvine chikwereti cheko chamunya. Nyedza vakatsamwira kuti Basa rendo vakakwereta. Basa rendo. Achauya munya. Unenge uchikweretera inga wachi musikana una saka zvaunenge uchikweretera unenge uchi. Mama muda ngoti aramba achina zvekungotaura chete. Munomuda mwana wenyu uyu. Iwewe uri kuratidza kusafara wakangosuwa suwa chii? Haba. Aiwa kana uchiti hapana kauna chauri kutaura. Ndondera dodiwo. Iwa. Ini ndikukubvunza kuti wangosvika wakangoratidza kusuwa suwa. Kana uchiona zvisiri kukuitira zvekuenda kubasa regedza. Zvinogona kukumanikidzira kuenda kubasa ukanoita njodzi ikoko. Zvauri kuratidza kusuwa, hausi kufara, chii chikunetsa? Handori Inyaya yekubasa iyi. Haka. Kubasa unotofanirwa kuenda. Makoti akauya unodii? Kubasa unotofanirwa kuenda. Hausi kuenda kwemazuva akawanda. Saka ndione zvichitsamwisa izvozvo kana kusuwisa. 3 days day and night. Mwana wangu padhuze ipapo. Ko ukazoita mwedzi wese kana vhiki rose nhai mwanangu? Ini ndiripo. Vanin'ina vako varipo. Varipo. Saka chaunotya chii? Ah, muona chiri mamzi. Chinoenza chinowana. Ndingagofara sei? Iye mukadzi wangu achiuya pane makudo akadai sei. Ah, kana uchiti makudo unorevei izvi? Eh, we gudo. Tasangana kana fesi yako. Mama Hey, handau kuti gudo wani mese. Mukoma but ukoma nyuma. Aiwa kana wakuti paine makudo akadai unorevei asi chikuwa. Izvo zvingazowana zvenyu zvisingadi kuroora izvi. Zvinomira kuti mukoma waroora chete chete avane mukadzi vasina Saka mukadzi. Acharoora nguva ichakwana mwana. Gudo rawaonekwa nzi gudo. Eh. Maonero kana fesi Naimi, naimi, hamugoni kutaura Mese musingarizani. makudo mese. Aiwa asi kana uchiti vana makudo unorevei? Aiwa mirai kanyararai nditaure. Matova maika. Ndimangatanga kuona. Ndangoti tunguwatsanangurira kuti mukadzi wako achazosara nemakudo. Eh, mai ndingagofara sei inini izvi makudo zvinhu zviripo zvana zvenyu zvisade kuroora zvinomira kuti mukoma aroore chete zvo. Saka iwe uri kuti kuroora kwako kwaita wakanganisa here? Iwe zivo vasingadi kuroora vanomira kuti mukoma aroore kuti. Vanenge vachiona mubatsiri nguva yavo ichakwana inga wakaroora une nguva yako. Ndinofanira kuti mukuenda kubasa ende mukusiya uyu ari ega tokunyatsa kuchengetera. Anomunza kutaura. Anomunza kutaura. Hanzi ari ega. Iwo mashoko ataurwa ataurwa. Mama ndivari kuenda kubasa here saka saka towasiya Aiko handiti zvinonzwa nezvo mukadzi wamukoma nemukadzi Pakwete iwewe iwe mwana mudiki. Chigwe wewe. Kana handiti mama handiti zvinonzwa nezvo mukadzi wamukoma. Mukadzi wamukoma asi mukadzi wenyu. Aiwa. Teererai, teererai ndikutaura mese, teererai. Uyu mukoma wenyu ndiye baba, mukadzi wake ndimai kwamuri. Ndozvamunofanira kunzwisisa izvozvo. Kwete zvekuti mukadzi wamukoma mukadzi, mukadzi wamotorwira. Eh, but mwana mudiki uyu. Aiwa, Tombakachira aiwa, mwana aiwa. wavo. Ah, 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 ndozvo zvakati izvo. Mai. Uri mwana mudiki wewe. Iwe utazviona. Aiwa, iwe nyarara, iwe roora iwe. Mama. Eji yako usiyana nemwana. Anomunza mashoko. Siyana nemwana. Aiwa usachimwana. Shuwa boys amene amene Chimbonyarara, chimbonyarara mwana. Chigwe wewe. Musingagoni kutaura musinganetsane ichembere chai. Tichono chokwadi ona atone ndebvu kudarika Ndakudza Teereresai mashoko andiri kutaura. Mese muri watatu kudai. Uyu ndiye mukomana mukuru mumba muno. Ndebvu ndedzako here? Eh, ndiye dangwe rangu. Zvandambokuudzai, mukadzi wake haasi mukadzi wenyu. Mukadzi wake muchitomuona ndimai. Ngoma musabatika ndosati kakuchengetera mukadzi wenyu manzo. Endai kubasa zvakanaka. Ah, Sunungukai, sunungukai. Enjoyai. Hanzi tsitsi dzebhinya kuperekedza mwana kuchikoro. Bhinya rako ndiani? Anokuudza mama. Bhinya rake ndiani? Unoshandira mhuri Mama yako. ndomukadabura mama. Ah, nai. Imi, imi makundijairira. Ndokurovai mese. Kukutokurovai mese. Enda kubasa. Unoshandira mhuri yako. Kukutoroora nekutounganidza kwakaita mari nekunoroora zvinotoratidza kuti watokura zvese pamakore nemupfumi. Ndakazodemba hamuna kuroora ndakazviitirei because ndakakasika iwe. Aiwa utadzise kuroorwa vacharoora nguva yavo ichakwana. Enda kucha kutora mukadzi. Aiwa wakutovere mukadzi. Ndozvo aa ende unondisekesa. Ini mwakupa mwana wangu stress. Mwakustressa dango rangu. Mukoma ndati Iwe musatye. unofanira kuchiroora. Mama, mukoma mamudzokudza nyaya wani. Aiwa mako aiwa. Ndakuti chichicho zvekutaura. Mukoma tosati kakuchengetera mukadzi wenyu. Itai feel free. Munyatso enjoy kubasa kwenyu. Munozwa kuti Musatye mukoma. Enda kubasa mwanangu, uchiri kuchena. Ufambe zvakanaka. Mukoma. Zvinokushiyira zvakanaka. Mukoma. Ndakuenda mai. Alright, mwanangu, ufambe zvakanaka. Saka mukoma mazoti mukutisira chiro mukoma. Iye ari kuenda kubasa, moda kusirwa chii? Famba kuchiri kuchena iwe. Munoda kusirwa chii munhu ari kuenda kubasa? Ari kutonotsvaga Mukoma uche. fambe zvakanaka mukoma. Mukoma musatsamwe. Iwe mwana mudiki nyarara. Asi mashoko amunotaura kuna mukoma wenyu. Munofanira kumurespecta samukoma wenyu. Mama, Mukadzi ndakazwa wake zvakanaka. haasi mukadzi wenyu. Ndodzokorodza zve ndachitaura arimo apa ndochitaura asipo. Handidi kuona kana kufungidzira zvakaipa pane mukadzi. Iye wanzwa ka mama wataura wazvinzwa. Mese muri vaviri. Ndapedza nemi ndakuda kurara ini. Buda muno mama wataura. Inini kaningopinda. Ipa ipa mama wataura. Uda kupinda muraundi ingoedza uda kutaura kuti uda kupinda muraundi idzi. Akudhakwa nambo akudhakwa. Saka zvipa Akudhakwa. zvakazvinza wakudhakwa. Akudhakwa. Hakuna munhu ari Zvaungoti mota una musikana. Aiwa, ndovataura na Hapana ari kubuda panze apa. Baba, Ende ana ndinorara, musikana. ende ndikakushaya. Ah, Ndobva naye. wazoti baba pangu Ah. watorwa zvachose. Iwe inochera mvura uisa baba naye. Plus plus amusisina mvura nendo Unochera mango. Chera mugodi mugodi irimo chera mugodi. Mugodi ndakabvondoka kani. Unochera mango. Oh, mukumunzwa ka. Chikufunga Anochera mango zvekudhakwa. wakachena. Inonorara, inonorara. Chibuda ichiona ndekurungu. Hanzi budai, hanzi budai. Chechi uda ndorongedzwa machera. Chechi, eh buda, akuita zvekudhakwa chechi naye makambogezwa mukopi. Kana nebuda mukundisira noise ndoda kuzorora. Mama ndobuda, naye magara mundide. Ndobuda, sarai. Dai ndisingakuti ndakakuda. Ameno. Asi vana avo ndinovaita sei? Kunetsana kwavo kunotondikanganisa. Ndodini? Asi zvose ndinokuchisa mumaoko menyu. Pane. Ngoja mama. Iyo mwana mdiki Alfredo. Mwana mdiki Alfredo. Uzibira chechi. Ndiani? Ah, mainini ndaifunga kuti ndimakoti. Mainini vavo hamuwaziwe here? Hamuwaziwe mainini avo? Na mimi yanga. Tambira mainini. Vanongoya vana vane Tambira mwana hanzvadzi yangu. Pinda zvako. Ndinongoro yedu. Tanga rini. Nunga yedu. Famba famba iwe. Vari vandigonera nhasi. Vari vandigonera nhasi. Mira, mira. Mira. Chico. Vanemi. Chico. Nhai, mimirai vanhu munokwadza muroora muno. Chico, Chico. Muda kundikanganisira muroora wangu. Mama, Siyai muroora apinde mumusha. Tete uye zvenyu. Siyai muroora. Aiwa pindai zvenyu. Sorry tete, svikai svikai henyu tete. Aiwa svikai zvako, svikai henyu. Ndikanganisira tese muna tete munhu waramwa munoti ndinoita sei? Handitsawo here ma. Handisi muroora we. Saka Aiwa musandidaro wakomana. Iwe enda uko. Aiwa, Ndakabata kuno uchirichira kuchiko. munhu wakadaro. Chiko ndakabata kuno. Aiwa musadaro. Siya. Ndokumbira. Mama. Mama, mama. Ibvai. Ibvai. Zvino atete wacho zvavaenda ndoita sei? Ndinomupinze kona ndinoora mainini ndionerewo zvadaitirwa nevana. Hanziko. Avatete vacho varamwa muroora ndodii? Ah, totovakumbira tototaura navo zvakanaka tingadiko. Kwakugarike namai vedu hey. Aiwa handikwanisi kudzokera. Ndozvamanditira zviya. Ndosanda tukumbira regero. Aiwa rega ndiamba kwangu. Inini munhu ndasvitsi. Saka ini ndingaise ndidzokere kumba. Ah, tete tinokumbirawo tete. Ndatoto. Mukuitira zvamunoda tete. Eh, handikwanisi here rega ndiende. Zvekuda sei? Ah, musaite zvenyu. Dzokerai mumba kwamai venyu. Tete tikuda tukumbira regero ingawani. Ai, handikwanisi kana but tambe ndidzoke. Dzokerai. Tete tinokumbira. Bvisa heti. Bvisa heti. Tete tinokumbira regero tete. Somukapaendera akugarike kumba naamai veduko. Nekuda kwemwana wehanzvadzi ndichaenda. Simukei. Ah, maita basa tete. Ipapo tete wafambe. Ipapo yende tete. Ngatidzokerei tete. Siyati totanga kupinda chii kwewe? Chii? Tete totanga kugara. Ah, pamusoro iwe tete. Pamusoro. Vakachinakadikana joro ngavachiite varore. Ndiri kunzwa kufara, ndiri kufara zingaite. Mwari mandigonera, mandipawo mwana musikana. Ah, ndinofara kukudza musiki. Ah, weduwe, weduwe, weduwe. Taunzira muroora kudai. Aiwa mwana musikana, ndandine mwana musikana Ah, here. pana Mwari pasina wandigonera, shuwa. Mwari Tese tese mama, tese tese. Shuwa tete. Kwasira vana nakoza mama tese tese. Ah, zvinokudzwa mama. Kwasira vana nakoza. Newe mwanangu, dai waindifadzawo saizvi. Ndakudo wako chokwadi. Ah, vana vasikana mumusha muno. Wanga wadzikisa vatete apa nyarara. Ah, imi. Vanonyongera vachinotonge Pane vaenzi. Pane vaenzi. Sorry tete, sorry zvenyu nezvamasangana nazvo izvi. Kadzi dzekunyarara. Vana vamazuva ano nyararai kani. Chiiko? Shonongorai muroora. Ipai vatete mari vatiratidze muroora wedu. Atete oyi mariyo. Mutivhurirewo kamuroora wedu. Aiwa kani, munodarireiko kani? Ipai tete space. Aiwa muroora, sunungukai zvenyu, musha uno ndewenyu. Imi ndimi akutonzi mbai mai, ini ndatombuya. Sunungukai zvenyu, pamusha pano ndepenyu, ndimi matova mai vepano. Aiwa tafara nosiwa mama. Aiwa ndizvozvo muroora, aiwa sunungukai zvenyu, sunungukai. Saka makoti machiziva here kuti ngoma avako. Makoti taurisaiwo zvinonzwika pamakoti makoti. Vasina kunditsanangurira kuti vachabuda ngoma. Saka inini ndine Aiwa mirai nditaure, makoti. Murume wako anoenda kubasa. introduction kamama. Mira, ini ndini mai vembai. Murume wako akaenda kubasa makoti watete, murume wenyu akaenda kubasa kwemazuva matatu asi anodzoka yakangoita emergency. Musha uno ndewenyu. Awa ndobamunini wenyu gotwe. Awa vadika. Ivo nyarara ndintroduce ndogotwe rangu. Uyu ndiye anoteera nemurume wenyu. Awa ndamainini mwana wehanzvadzi yangu. Ini ndindakura. Eh, iwe dzamakumbuchi usagore muroora wako chi. Inini inini Saka mainini motora varoora vedu moenda nayo mumba yavacharara mune kuvapa chikafu vazorore. Tinozoonana navo mangwana. Varoora tinoonana mangwana ende munozorora zvenyu. Eh, kudai navo. Iwe usabvume muroora mhani chiko. Imi vana imi. Mama. Munodarirei asi pamberi? Ugomere. Munodarirei? Ameno zvaro. Munoda kundiuraya ne munoda kuti ndiite chimiro chakaita sei pamberi pevaeni? Aiwa musadaro, aiwa musadaro. Ndosaka mukomana uyu aikutyirai chaizvo chaizvo hamuna Mama nesi masi zvako zvakaita zvikutanga izvinyimo. Aiwa musadaro. Ndakakuudza kuti enda kurwarawo. Ndakakutaurira kuti enda kumakuwa kuna baba wako. Mama unoona zvakapfeka. Kudai enda kudai kudai muende kwenyu enda endai kwenyu. Nonsense dzevana. Ndiani? Ndini. Pinda. Mugoti pinda chiko. Endai kamunovhura muone kuti ndiani. Ko kana dziri mbavha. Nditione. Ah, wauya. Makadii zvenyu? Ndipo makadii. Pindako. Ndiani ku? Ndiye musikana uya ndaitwa medhuya. Gara hako nechepapa. Inga zvakatooma. Mama vatoshinga nenyaya yemedhu. Ndati akubatsire basa mudzimai bhozi ndikuona kuti zviri kukuremera. Ah, okay, ndizvozvo. Makadii zvenyu? Tiripo makadiwo. Tinofara makadii zvenyu? Tiripo makadii. Wauya? Eh, ndazouya baba. Ah, waita zvakanaka. Maita basa. Ndati musikana wenyu uyu makamuwana kupi? Musikana uyu ndakataura neshamwari dzangu. Handidi muyedzo pano. Ndakafonera. Ndati ina handidi muyedzo pano. Wona ka mudzimai. Ndaita kuti zvireruke kwauri. Nenyaya nungo dzenyu ka dzekusada kusuka mapureti. Makarwadziwa nekusuka Ndosaka chete kutsvagira pano. munhu kuti atibatsire basa pano mudzimai. Kuti zvitirerukirewo. Iwe unenge wakazororako, ini ndichiitawo mamwe mabasa anenge ndichiita. Musikana Handisi achikubatsira kukuonai basa mushe remumba. nemusikana wenyu. Handisi kukuonai mushe nemusikana wenyu. Usafungire zvisiri Handidi mudzimai. muyedzo pano. Munhu auya kuzoita basa rake, anoziva zvaafambira. Ndingadaura naye mudzimai wangu. Ndatokutaura iso ndatopedza. Nekukuda kwandoita kuti ndingadaura here naye mudzimai wangu. Ah, handidi muyedzo ndatokutaurira. Arika zvebasa chete pano, musikana uyu. Mungangobva nemunhu kurodhi mongotaurirana naye moti handizotaura nemunhu kuzogara naye ko kana iri mbavha. Haasi mbavha musikana uyu. Munoziva sei? Muri Ndofunga kuprofita. pandakauya paipa ndakakutsanangura nawe kuti no, inini ndawana musikana webasa. Ati achauya. Saka ndiye musikana wacho ari pa. Itai mawana musikana wenyu kwete musikana webasa ndinoziva sei kuti musikana webasa. No mudzimai, no mudzimai. Imi ndimi munozviziva. Zvawatondifungira zvasizvo. Uyu musikana utokubatsira basa pamba panapa. Abatsirei chaanobatsira nacho mune mari yacho yekumupa. Mari ndinayo yekumupa. Ndini ndichange ndichitsvaga mari iyo, ndichiita mabasa angu ndichitotsvaga mari, ndichiuya ndichimupa mimi muchiwanawo chekudya pamusha pano. Zvineni mukandiitira mafanizi nekamunhu kenyaka ndinokutemai nedemo pano. No mudzimai, no mudzimai, usandifungire zvinhu zvisiri izvo. Eh, mwana wangu waita zvakanaka wauya. Chirega ndikuratidze zvaunoda kuti utibatsire nazvo pamba pamusha panapa. Kutisukira mapureti, nekutibikira, nekutiendera kumvura. Ndo mabasa ari pamusha pano, nekuita washeni. Ndo mabasa auchange uchiita pamusha pano. Alright baba maita basa pazvese izvozvi izvi. Hazvese ndinozvikwanisa. Handiti ka? Hongu. Ah, zvakanaka mwana. wangu. Makagotaurirana kuti muchapanana mari iko ipapo. Ndati saka mune muchimupa mari. Ndichange ndichimupa 100 dollars. 100? Eh. Yese iyo. Ishoma iyi mudzimai. Haina kuwanda iyi. Imi musade kuzviita kunge mhene mune mari. imi. Haina kuwanda mari. 100 dollars yekupa maid. Ishoma zvisingaiti. Unomboziva kuti mamwe maid akutambira mari. Mukati dzenyu dzichiri dzakanaka naka musoro. Zvitori right mudzimai. Ndo mari yatofanira kunge tichimupa kuti atiitire basa redu nemazvo. Pano pane basa ngani riri pano? Basa riri kukukurira rakawandisa. Ita tubasa tushoma shoma twemapureti twamakatadza kusuka imimi ndo twamakuda kupira munhu 100 dollars. Ndo zvandakutoita izvo mudzimai wangu. Dai matotaura zve 50 kana 30. Saka takutongoti munhu aite basa rake. Ndo zvatakutoita mudzimai. Haina hamhenu. Itai zvinhu zvenyu semarongero amamakazviita. Ndo zvatowepo munhu ngaatoite basa rake akasununguka. Ini chandinongoda kuona zvinhu zvangu zviri mugwara, mapureti akasukwa, imba yakatsvairwa, washeni pasina mvura dzakacherwa. Zvichafambiswa zvakanaka. mudzimai. Zvemusikana webasa. Zvichafambiswa zvakanaka usabvotya zvako. Saka baba ndotanga hangu kuita sei? Mwana wangu zvawoita wotangako kusununguka uchisukako mapureti nemamwe mabasa emumba wakati unoyaziva ese. Hapana chandisingaziye paba pamabasa. Saka emumba. chiita hako basa rako. Undiwachiro hembe dzangu dziri pawashing basket apo. Alright, regai ndichange ndasuka maplates. Ngazvichene, ngazvichene, handidi zvinhu zvemhanga mhanga panapa. Alright mama, maita basa. Uri kukaona sei kamusikana kaunzwa nababa wako akapana? Ndomusikana andoona achibuda muno ndichipinda. Eh. Oo, ko abva ku? Ah, naye wakaona kuti dhedhi avo vanoti mudhara ndowauya naye pano. Hanzi tinoda kuti aite maid abatsire basa pano. Maid? Maid akadaro iyi. Andinotoya naye. Ah, ndi maid here naye mama. Iya, ah, mambonyatsa kwabvunzisa here? Pamwe ari kutamba zvavo, ndi maid here? Ah, vatori serious. Akutogara pano ende achitopiwa pay, hanzi ari kupiwa 100 dollars mari yakawandisa kudaro kana newe unotopina. Vanenge vana kupiko tete mari yakawanda kudai yekupa munhu kudai. Ini ndendisina handina kana mari izvezvi. Hanzi kamudika kuita basa pano kana kusuka mapureti. Ndozvavanobhohera tete. Ndozvavanobhohera. Izvi kuona chimunhu chaunza so. Ambori kupo munhu wacho. Amene aripo panze apa ina usati ndambonasoziva. Musi ndango pandapinda ndangoona achingo tangopindirana iyo iyo achibuda ndichipinda ndatomboziva kuti ndiwe ndatotiwo munhu angoyo ndatoziva kuti atori maid ndo maid wacho. Amene kwawakanhongana naye musi watakanetsana navo pano nenyaya yemapureti vachititi ini ndisuke mapureti kana kuti iwe ndakaramba ndikati mwana wangu asuke mapureti. Ah, ini na amene rega timboona kuti tinoshandisana kusvika papi. Ini pana handina chandichabata kana kapu yemvura chaiyo handibati. Koiwo dhedhi wacho akambomuona kuti munhu wema anenge kumusha uyu akadzunga ere dzunga aita kunge akadhibha dhibha. Kana ime kana basa racho anogona ere. Handizivi kuti wakamuona kupi kana kuti wakamutsvagirwa nani. Ndakangoona vauya pano vachitaura kuti pane musikana webasa wandatsvaga. Ah, mamaidi acho. Zvakaoma zvepano. Nenyaya yekungo yekuti vakangoramba kusuka mapureti handizivi kuti vakarwadziwa nei kuda kutsvaga musikana webasa vachimupa mari yakawandisa kudaro. Ah, saka ndo anga achinzi na dhedhi akupiwa 100 dollars ndo wakupa 100 dollars. Ndiye. Ini chai nditoshaya mari chai mari yekuti nditenge airtime handitorina. Asi munhu osacrifice Havasiye size yavo tinayo tichavagadzirira size. kuti unopa munhu 100 apa iye mushandi wacho iya apa kuitira kunge abva ugokwe zvake iya. Ah, zvakaoma mheno rega tigoona kuti tinosvika kupi naye pano. Abari vadedi vane madhirava. Oh. Asi auye here munhu wacho asi atoenda ine. Queen Million. Queen Million. Nhai Queen Million haudaire. Mama. Kana iro zita iri kunzi Queen Million. Mazita echimbavha mbavha echitsotsi tsotsi. Magevha akungotakurana nawo mumazita. Ndabva ndafunga pamati echimbavha mbavha paipai. Kausuluka keke kaneta karwaivhi keke. Aiwa. Ini ndikuona kwangu igirlfriend ravo chete hakuna ba hakuna zvimwe ba igirlfriend. Nhai Queen Million ndati ndiigirwa mvura yekumwa ndafa nenyota. Atotanga kusateerera zuva rekutanga irori. Atotanga kutoshaya hunhu. Handina kuzviona zvandaichitaura. Aitoita kunge muroora hona. Yuwi, kuyo mvura yacho yaunouya nayo wakanyika zvigunwe zvako. Unenge wabva kukwenya ukaona kundimwisa tsvina dzako kana. Ah, ini handidi tsvina ini, handidi tsvina. Handidi tsvina ini. Kuyo mvura yabva. Mvura inouya yakanyikwa zvigunwe uri mwana mudiki here? Sorry mama. Ko kubva nayo. Handidi tsvina ini, handidi tsvina. Hayi, handichatomwa. Kuita kunge yabva muchemba, mumbozvo. Aiwa, aiwa. Type inokumwisa kana mvura yemuchemba zveshuwa taura zvako mwana. Nekuti ndazomboziva kwaibva mvura iyi. Apa uri kutoyera kanyika chigunwe imomo. Munhu anenge abva kukwenya uko ouya netsvina dzake oda kundinwisa tsvina inini. Sorry mama oi. Aiwa, handichatori handichatomwa mvura iyi, handichatomwa. Mvura yawanyika maoko ako handiziva kuti kwawabva waswera sei kana kuti wanga uchibatei nemaoko ako. Kumushando. Oda kundinwisa tsvina ini pano. Kumushando ku? Naisisi. Kugoko. Aiwa, kana. Zvandambotaura zviya zviya mama. Ati kugoko. Ah, ini Uyo baba wasaka. Ina handidye tsvina pano. Wasangana na daddy. Ina handibate tsvina. Suduruka ndipinde. Ina handibate tsvina pano. Mama anorasa mvura. Atotaura kuti ago ende kugokwe ndokuda vanhu vakadzungera kudai so. Ah, mama wangu shamwari, utovajairawo. First time havanotaurisa mama. First Ah, time. alright, alright, ndatovajaira kutoona. zvangu, alright. Maita basa. Gara ako, gara ako, gara ako. Alright. Saka unoitwa ani manje? Ndonzi Queen. Queen. Eh. Alright. Ndozita riri pachitupa ndi? Eh. Saka kuti usvike kuno kwakasvika sei? Ndakasangana nababa kuroad. Ndopa vakabva vatozondiudza kuti kuno kune basa. Ndaitotsvagawo basa. Ndatobva kuGokwe kuchitekete uko. Ndatonzi nagogo vangu ndiuyewo kuHarare ndizotsvaga mari. Oh. Ah, alright. Kutrain hako kwakabva. Hakuchena. Inini inini ndoitwa Soft Good ndozita rangu. Alright Soft Good ndafara nekukuziva. Asi sei sei uchinzi Soft Good? Asi ungori soft soft so. Ah, ndozita rangu randakatopiona mama. Plus ah, zita iroro rine zvarinotorewa. Soft ah, ndiri munhu asina asina pressure. Handina pressure seri seri handitsamwe handitsamwe zvekudaro. Ndiri munhu anofara nevanhu saka ndo pakabva zita iroro rekuti soft soft. Oh. Zita rangu chairo rawakandipa rinonzi Daniel ndo zita rangu inini. Saka yekuti soft eh, vakazongoriedherawo zvavo nenyaya yezvandiriwo ndotaurawo nevanhu zvakanaka asi handizodi kutsamwa. Regai ndimbodetse mama. Mama! Mama! Ndiende. Wekuno mama. Ndinovinga mwana wavo kana murume wavo vangovinga kutsvaga mari. Unodii iwe? Asi usunyatsoona kabanza kacho kakadika usunyatsoona kadika uri mwana mudiki asi usunyatsoona Naiba mjora munyarere. Naiba mjoro. Musadaro imimi. Musadaro zvinombonaka ndikokufungira kuti ndo zvamunoita. Ii musadaro. Joro. Mama. Mama. Eh. Mama. Kwakanaka mama, ndandanaka dzvinyu muwadhirobu. Bamnini wangu wamhanya kuda kundibatsira. Maswera sei baba? Maswera sei baba? Ndiri bho. Basa riri kunakidza here? Handiro ramuri kuona ndichiita riri nani? Handitika. Ya. Aiwa ndiri kuzwa kuti basa uri kurigona. Ndikuzwa kuti basa uri kugona zvisingaite. Saka zviya ndakanga ndakuti ndikupa mari. Makanga mati mukunipa 100 baba. Oh. Eh. Zvauri kuita zviri kundifadza zvakanyanyisa. Uya padhuze pandimboti kurukure newe zvishoma. Ah, alright baba. Gara hako pa. Eh, handati ni basa randakataura newe iyai. Ndochikuwedzera imwe. Yoita ndokuchiwedzera imwe 150. Yoita 250. Ii maita basa baba. Maita basa. Wozi basa rako uri kurigona zvakanyanyisa. Asi Ndafara singaiti. isikireti yedu tiri vaviri. Hatifanike zvichizivikanwa naamai Hapana wako. kana wandinombozvitaurira baba. Maita Ndo basa. chokwadi ichocho icho. Isikireti tiri vaviri iyoyo. Zvakanaka handiti? Hongu zvakanaka. Hapana umwe kana mumwe munhu wandinombozvitaurira. Ndinozvitenda izvozvozvo. Saka zvandiri kutaura zvese zviri kubvumira handiti? Hongu baba. Eh, unoona magariro andakaita panapa ka? Eh. Ini ndachifunga kuti iwe ukaita mudzimai wangu zvisingazikanwi amai wako avo. Baba zvinobuda here baba? Hazvizvo, hapana kana chinoramba ipapa. Hapana kana chinoramba kana wani. Hazviiti. Zvinobuda. Zvinobuda. Asi ini ndakutokuwedzera futi imwe mari pamusoro. Ndoisa futi imwe 50 obva watambira 300. Asi sikiri usazombofa wakaitaura. 300? Ehe. Isu tochiita setedu tega. Zvisingazikanwi neava. Ah, baba. Shuwa. Asi kungoti hako mukuzongondipa 300. Ndizvo zvatikutoda kuti zviitike izvozvo. Hazvimbofa zvakanetsa. Iwe chakukunyarira chete, uchingodya mari wakanyarara. Wakati zii. Unoona kuti amai wako izvo zvavapo. Saka ndiwo mukana wacho, totoshandisa mukana wacho iwowo. Zvavasipo kudai so. Ndizvo. Saka iwe vhara dhoo. Saka sebera kunoku. Seberera nechekunoku. Waswera sei kana tete? Ndaswera maswera sei maini? Ndaswera. Taswera hedu. Ah tete ndenyaya ndinayo ini. Inyaya yeizve nhai maini? Ndakaona Joro achidonhera mumba mamakoti. Handizive kuti anga adii kuti adonhere mumba mamakoti apa makoti anenge anga asina kusimira. Anga achidonhera mumba mamakoti seizve? Ah, handitozivi tete ini kuti adonha sei ini. Eh, maini nyaya yakaoma iyi. Ende nyaya iyi handifaniri kuichengeta. Ndinofanirwa kuenda kunoiudza nasekuru kumusha because mangwana zvinozondinetsa. Zvinondinetsa kubva kumukomana. Nekutoti kubva muzuva rekutanga chairo mukomana aisada kuenda kubasa. Inini ndindakatomumanikidza kuenda kubasa. Aisatoda kuenda kubasa zvachose. Saka mainini nyaya yatooma iyi. Ndofanira kuenda kunoudza hanzvadzi dzangu kuti ndozvazvakaita. Nekuti ndinotemwa kana nedombo nedemo nemwana. nenyaya yakadai. Saka dai tatoita chimbi chimbi tete tarongedza mabheki taenda kumusha kwacho tanopira nasekuru nyaya iyi kozi mangwana zvinotinetsa panapa. Aiwa tinofanirwa kutoenda hatina hedu mabhegi atingati tingarongedza ndofunga nini ndingatoenda kana kuti zvemazuva maviri chaiyo kana rimwe chete ende handisi kutofanirwa kuenda mazuva akawanda ndichimusiya makuti pamba nevakomana iwawo nezvaitika kudai. Ipapa hamureve nhema tete kozi hatingazive zvaungasara vakaita makoti pano Kozi togona kusvika kana makoti akarohwa kana kupiswa nezvinhu pano. Ha, nyaya yakutonetsa kana ini makoti wacho ka ndakutotanga kusamutrust nekuti pazvakaitika izvi aifanira kuuya achindiudza ini. Eh, hameno kuti nei akanyarara. Because aisafanirwa kunyarara nyaya yakaoma kudai. Ah, iye naiye wanenge anozvidawo kozi chii chakaita kuti asataure kana kana akaitwa asingazvide. Ne, ndizvozvo mainini because mukomana akabvira kubva musi wekutanga aizviramba. Ah, zvakaoma. Saka regai tigadzirire tiende. Eya, kozi ndozvino ndozvazvinotoda tete kozi haa nyaya iyi yakatooma chaiyo. Kozi mangwana hatizozive pamwe togona kuzonzwa kuti amai makoti eyu ane nhumbi yabanini. Aiwa ndizvozvo chaizvo. Iyo tsvina iri pano pari kumboita kunge pane musikana webasa. Nhaiwe, ko pamba kuita tsvina kudai chii? Zvigutsu zvakangoungana pamusuwo kana cobra unombozora kana kumbotsvaira mumba macho matsvairwa here mumba umu? Maswera sei mama, ndatsvaira mumba wangu. Iwe ukati uchiri wakanaka iyoyo? Hongu ndakanaka ina amai. Ko uri kuvhara uri kuhwandei iwe? Ukati hauna nhumbu ba iwewe? Handina nhumbu ina amai. Mazuva ese unenge wakapfeka juzi. Asi nhasi hauna juzi ndiri kunatsozviona. Iyi nhumbu chete iyi ndakazvitaura. Iyi nhumbu iyi nhumbu yauinayo ndeyani? Ndeyangu amai. I hope hazvisiri izvo zvandiri kufunga kana kuti zvandiri kuona nemaziso angu. Kana zviri izvo pano ndinotema munhu nedemo uchandiona. Uchandiona nhasi pano. Iyi nhumbu kana isiri yababa. Ndakazvitaura kuti girlfriend ravo. Ah, Ah, zvino nhasi vanondiona pano hazvipere mushe. Nhasi pano vanondiona hazvipere mushe. Ah, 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 ah. Mumwe anofira mumaoko angu sewachi nhasi pano. Vanhu ava vakashandisa advantage yekuti ndakambotravhela ndandisipo pano. Ehe, ndopakaitwa nhumbi. Kababa aka. Manje nhasi vanondiona. Nhasi anidyo rinopisa muno. Queen thousand, queen dollars iwe, uya kuno. Nhumbu, iyi nhumbu iyi. Handina kumbokanganisa kuona iyi. Mwana uyu haana dumbu ba. Pakauya pano ndakamuona. Pinda. Gara pasi da kuti unditaurire kuti nhumbu ndeyani. Da kuti unditaurire zvako kuti dumbu rangu naro nderani. Iyi nhumbu iyi. Kana uchida iko zvino nditenge pregnant test izvozvi ndikutarise. Iyi nhumbu iyi. Haisi nhumbu iyi. Mazamu ako aya atokurisa aya. Kumeso kwako chaiko kukuradza maziso ako aya akachena kuti puu. Gara pasi, ndati gara pasi. Iyi nhumbu iyi. Uri kuzvinzwa? Iyi ndo inonzi nhumbu iyi. Ende nhumbu iyi kana iri yababa wepano. Uchaona zvako zvandichakuita. Ende unoshedza baba wako wacho nasoft good mushedze mese muri panapa. Ndoda kutaura newe vese vari apa. Toda kuti utaure nhasi kuti muridzi wenhumbu ndiani. Uri kuzvinzwa? Nonsense. Simuka wende unotaura unoashedza vanhu vandotaura. Katsotsi kemunhu ndakazvitaura kuti tiri kufambi vomumastreet umu. Kafamba. Ndinda kushedzai pano mwanangu nemi baba imi. Ndakushedzirai nyaya yemwana wenyu wamakauya naye panapa girlfriend renyu iri. Rine nhumbu. Iro dumbu iro harisi dumbu resadza iro. Inhumbu iyo. Mazama akayo inhumbu iyo. Zvani. Saka ndiri kukumbira kuti mubvunzane mutaurirane kuti nhumbu ndeyani. Inini Munomubvunza kuti ko nhumbu aiwana kupi? Nyaya dzekunzi chikadzi dzekutaurwa kunzi hanzi ndini munhu wechikadzi. Ndini munhu Ndimakauya naye pano mwana Munomubvunza kuti nhumbu aiwana kupi mwana? Mwana uyu ndimakauya naye pano. Nhumbu ikangobuda ichinzi ndeyenyu baba iyi. Nhasi ndiri kuvhiya vhiya pano. Ndiri kuvhiya Hazvidaro, vhiya. mukadzi, Musoro hazvidaro, uko gumbo uko ndichicheka ndichikanda uko. Iye ndiye muridzi wenhumbu. Naiwe naiwe musikana uyu ndinokumbira kuti utitaurire tiri pano tese takakwana kuti nhumbu yauinayo ndeyani. Inhumbu here? Uri kubvumirana nazvo here kuti une nhumbu? Hongu amai. Ah! Ko zvamaa muchimurambira muchiti haisi nhumbu? Mazvinzwira kuti abvuma ega kuti ndine nhumbu. Ngaachitaura ndeyani nhumbu nhaiwe? Nhaiwe, unotsanangura kuti nhumbu ndeyani? Nhumbu ndeyaSoft amai. Soft chii? Nhai. Soft mwana wangu ini. Uyu mwana wangu, mwana wangu aite izvo zvaanonamata. Asi kurota kani soft. Dai vatotaura zveboyfriend. Mwana wangu magara makamumaka. Mwana wangu makagara makamumaka. Musade kunakurira mwana wangu. Musade kupa mwana wangu zvinhumbu zvaasingaziwe. Zviri pachena. Iye akapiwa nhumbu wacho ndiye ataura kuti nhumbu ndeyanhingi. Kupa mwana wangu nhumbu. Nai, nai, nai ndakakupa nhumbu here? Uyu ndikamucheka cheka anotaura. Ndikamucheka cheka. Uyu ndikamucheka cheka. Ngaataure. Ngaataure. Mune zvachinoita baba. Ndati ndikupadzisa apa. Ndakakumitisa ini. Ndakakumitisa ini. Ngaataure. Ngaataure kuti nhumbu ndeyani. Une zvaunoita. Une zvaakungoita. Ndichengese nemapanga apa. Iwewe ndiwe muridzi wenhumbu iwewe. Aina ndimimi mukakati amene zvamakaita imi. Aiwa, ndaitouya ngozi inodarika iyi. Darika mashura amandikura panapa. Motaura ndakazvitaura uyu ndaataure nhasi nhumbu ndeyani iwe taura kuti nhumbu ndeyani imi musangomhanyira kufanira mwana wangu kamuitiro kenyu kamuri kuita kamuitiro kenyu kamuri kuita wati nhumbu ndeyani wati nhumbu ndeyani iwe iwe wati nhumbu ndeyani Nhumbu ndeyeuyu ndeyeuyu. Musaramba muchitaura zita remwana wangu ndati iwe wati nhumbu ndeyani nhumbu wati ndeyani iwe Nhumbu ndeyababa amai. Ma!